Amai, monyengana nomwe murume unyaripo? Ndinambobvira ndanyengana naye. Chinhu chiri wrong ndechekuti you were responding. Handini mapawa. Handisi kuda munhu pafoni pangu. Namba dzenyu dzefoni akapuwa nadzo. Ndobva madzima. Zvatauriranwa handiti. Iyo mhombwe iyo zviri mumusoro mayo. Handiti yabva yamukirira kunotanga naizvozvo baba vavepo kuti chitema chane zuro chechidii chibude pachena. Nyaya yako ndeyeyi? Inini ndakatora foni yemadzimai angu ndakaona mameseji andikaonawo anga ambotaurawo namuposhi. Saka ndikabata foni ndichibadza data pakapinda meseji yakanzi SIWITI tichibva kuna muposhi ichisvika mufoni maambuya. Ndopa ndikatanga kutaura naye inini ndichiita seunge ndini ndo pandikasanganawo nezvandikasanganawo nazvo mukutaura ndakabata chokwadi kuti pane kakufambidzana kaiwepo. Pafoni? Pafoni mameseji acho aripo. Asi vanhu vakabatwa pafoni? Pafoni. Ndokuti makanga makutotsvagawo makudo mugomo. Toitai kutsvaka. Ndobva mazonotsvaga mukanowana chaizvo zvamakanga muchitsvaka. Hatireverere vanhu kuti vatore vakadzi vevanhu. Amai, monyengana nomwe murume unyaripo? Ndinambobvira ndanyengana naye. Kochi? Chakaitika ndechekuti ndakataura naye sana zuro achena. Achibva andiudza kuti anondida ndakubva ndamurama ndachakatomudza ndakati hai ini handife ndakadanana newe. Hapana kana chakazombotaura kuendera mberi kwemusiwo. Mangwana achena ndichibatidza foni makabva mapinda meseji yanga yakanzi morning. Yapinda meseji yanga yakanzi morning ndobva ndatotiwo morning. Ndopakabva pasvika pachitorwa foni ndokubva ndokuenda kwayakaita. Chinhu chiri wrong ndechekuti you were responding. Handini mapawa. Handisi kuda munhu pafoni pangu. Namba dzenyu dzefoni akapuwa nadzo. Ndakamupa. Handitowa zvose. Zvese zviri wrong. Murume wemunhu anopuwa namba. Ini ndingatopirwa namba yekuti right mamati munozodii right mambo ndokumbira namba dzenyu. Kakawanda tinoramba nadzo namba. Handiti ndienda kutya kuzowanikwa ndiri mukati memiedzo nevakadzi vevanhu. Handiti mapawa. But ndinozovapa nekuda kwokusimba moyo. Handiti mapawa. Kuti 0773 ndatopa. Handiti mapawa. Saka chinhu chakakosha munyaya yenyu chatiri kuona ndimi mune nyaya dzese dziri mukati menyaya. Vabereki venyu varipi? Vari kumba. Iwe unani? Ndina mai vangu nahanzvadzi. Amai nahanzvadzi. Muzukuru. Kana tichiita nyaya sevatongi tinotsvaga source, what caused problem. Handiti mapawa. Amai ava nhamba ndo vakatopa munhu. Handiti mapanzwa. Nyangwe akavewo muraini amupe munhu nhamba dzenyu dzefoni. Murume womwe munhu kana kuti munhu wepa next door. Mangwana zvaanozokuitirai amuzvizive. Muenda mberi. Ndo vamupa nhamba. Dai vasina kumupa nhamba handiti ainetseka kuvatsvaga kuti avawana achitaura navo nyaya dzakadii dzakadaro. Munhurume obva afunga kuti zvandatopiwa nhamba zvangu zvadii zvangu zvaita. Kondevapo vakunonoka kudare redu tadedzerwa kudhara vakuyawo vachiningiringa pamberi pedu apa. Vari mukati menyaya iyoyo. Iwewe pavaimupa nhamba waimpa uine chinangwa chipi? Inini ndichimuona
mwana akatondichioma inini ndipewo nhamba dzenyu handamupa nhamba kubva kwese kumashure pandaitaura naye hanambobvira ataura zvakadaro asi musi wandakazotanga kutaura naye ndomusi wakataura kuti hanzi ndokudai ndati handitombofe ndakadana newe chero zvitesei akati aho ndichatodanana nemi bhaiginya ndakati akunyepa mangwana ndopakazoturwa foni zvetichikana neniu apa handina kuziva kuti ndozvaachatanga futi wokutaura sezvanga akambotaura nezuva. Mwana wemwana wenyu? Ndichimuona mwana ini ndiramai. Ndizvo? Inini ndakazotangawo kuzviziva paitika nyaya idzodzi. Because ndichibvunza vainditi ndiba mukuru wavo. Baba mukuru muramu? Ndokataura ukavaita. Ndoda kutaura dare nevanhu vakuru. Amai, ndivapanza amai. Amai, tibatsirei. Tine urombo turi kutaura musungwa asipo. Bati tiri kutotsvaga mhosva dzemusungwa. Handiti? Asi chinhu chiri mukati menyaya ndechekuti ava amai ava vari kuti mwana wavo. Handiti? Saka vanogona kusaremerwa nekumupa nhamba dzefoni semwana wavo. Handiti? Nyaya iripo inozonotadzwa nemunhu kuti munhu apuhwa nhamba dzefoni dzaakudzishandisa chii. Handiti ndizvo? Pakataurwa mashoko ekunyenga amai. Handiti mapawana? Makuna. Handimotinzwa? Chekutanga kungotaura chete mashoko ekuti ndaamai wakuchiva amai. Handiti? Makuna anenge achiparwa ipapo. Saka hatidi kusvika edu ikoko. Iwewe kufunga kwako iwe vanhu ava vakanga vadanana here? Kudanana kwaivepo because chakazoita nditore foni yavo ndakasangana nemeseji yanga yanzi usafarise zvekukanganwa kudhilita machats. Ndichibvunza wavo kuti machats amainzi musafarise kudhilita aiva yeye havana kundibudirawo pachena. Vaingonzvenga. Munonzwa mhosva yamuri kupiwa here nemurume wenyu? Mhosva ndiri kuinzwa. Chati machats aitaura ndoandakanga ndataura naye nezuro wacho achindiudza kuti anondida. Ndoaitaura kuti sakangana kudhilita. Ine ndakatongomadhilitawo sezvo ini ndandapedzerana naye ndakatomudza ndakati handidzide nyaya dzefuti akati oraiti. Handatozoziva kuti kuseni kwacho achatotangira nenyaya idzodzo. Mukarera chakaipa chinozvara chakashata futi. Handiti mapawana? Makati regai ndidzime machats. Handiti? Ndobva madzima zvatauriranwa. Handiti? Iyo mhombwe iyo zviri mumusoro mayo. Handiti? Yabva yamukirira kunotanga naizvozvo baba vavepo kuti chitema chanezuro chechidi chibude pachena. Mushonga wenyaya muna vatetera hanzvadzi dzake. Hanzvadzi dzeuyu mukomana ka vana atete yamundionerewo zviri panapa ndikuti nditaurire nababa ava hazvibude. Chiuyai panapa ndibatirewo munhu uyu ndinhingi uyu mwana uyu kwandiri pfungwa yafunga ya ndichaziva kuti ipfungwa rudzii. Handiti mapawana? Ndiani wamakaudza? Hapana. So mhosva mwene wayo shamwari. Apa tatiudze dare kuti nyaya yako ndei. Handiti ka? Adzimai vako vane zvavari kutaura. Handiti? Tinoda musungwa kudare. Hainzvengeke yakadai. Hazvibude. Handiti mwana wokumusha mogara mese. Ndizvo. Chandanga ndichida kuvanhu vakuru mai vari pano. Mai, ndinoda kuti mutsvage kuti ukama hwemwana uyu muroora nevanhu vekwaMuposhi hwakamira sei. Handiti mapawana? Musina kuisa nyaya iyi mukati madzo. Mungada kutibatsira? Pamusoro idare mungangoda kutaura mashoko matomatomo. Chinozoita kuti isusu tisatsvage ukama hwemuroora wedu nevanhu vekwaMuposhi. Mai vemuroora wedu vakataura kuti nyaya yemwana wavo havadi kuti itaurwe. Havadi zvekubvunzwa, havadi zvekutongerwa mwana wavo. Nhasi ndiwo tiri kutotonga pano. Saka
hatizivi kuti ukama hwacho tichautsvaga sei kana mai vacho vasingade kutaura nesu. Ndo dare irori pandiri kurichinja mazuva, ndiri kurichinja ndichikumbira kuti vauye mudare nemwana. Handiti muroora anozikanwa mumusha menyu, mukuwasha anozikanwa mumusha mavo. Ndovaziva vanhu vokwaMuposhi kana vachiuya kudare vanouya makaita zvamakaita izvi kudai, kana zviri kusaidhi kwani kwavo. Saka nhasi ndiri kuvakumbira kuti Muposhi ngaauye kudare. Mupurisa akanosunga Muposhi ndiani? Vari kupiwa dhuvi. Hakuna munhu anosungwa nemhosva yekutora mukadzi wemunhu oregedza kuuya kudare. Handiti mapona. Mutongo wemunhu atora mukadzi wemunhu, chero mupurisa wedu kumubvunza akavata kudai, anokuudzai kuti munhu atora mukadzi wemunhu, my God, zvakati anotaura nokuti zvinozikanwa. Ndofunga pane dzimwe dzaitwa musipo panapa dze1 murume anga ane vakadzi 2, vakadzi vevanhu abuda. Handiti mapona. Saka ngatidzokei kudare musi wa18. Handi unondinzwa? Musi wa18 samaita musungwa haana kuya kudare. Tiri kumuda kudare musi wa18. Kuuya kana kusauya tinobva tamupa mutongo wake. Mutongo wake tinobva tangomupa. Panyaya iri pamberi pedu, mukadzi wari kunyengana naye wacho ndimai paukama hwavo, makuna. Saka hatidi zvedu kupa mutongo kumunhu iye asipo. Ngaauye kudare azozvidhifenda kudare. Handiti ndizvo? Kana munhu wauya akazvidhifenda mudare, uchitsanangurira dare zvarinobata, nyaya yotaurwa yodi yopera. Saka ngavauye kudare musi wa18. Wanzoshamai vamudzimiri. Yes. Ndiani? Iye Muposhi. Sabhuku mukangonzwa unzi munhu atora mukadzi wemunhu, don't waste time. Nyaya yo haisi yenyu zvachose. Batai munhu iyeye momuunza kwamambo kunouku, zvatopera. Nokuti mutongo wemombe hautaurwe kuna sabhuku. Mune mutotambisa time. Munhu akangodzi atora mukadzi wemunhu straight, ndimunotofanira kutoudza munhu mhanya unomhangara kwamambo nyaya yekutorerwa mukadzi wako.